Mhuri yeZimbabwe, zvinhu hazvina kumira zvakanaka iko zvino. Tiri kusangana nenyaya panapa, vakomana ava vekuCity Council, aiwa, kuri kuvhurwa hombe hombe hombe. Nhasi tiri kusangana nenyaya iri kubuda panapa yava Jacob Mafume, avo meya weguta reHarare, ari kunzi zvoni pano anenge anoshandiswawo nebato reZanu PF because of zvinhu zviri kuitika. But nyaya iri panapa, mabudiro iri kuita by Lloyd Matare, ari kuti Residents Association have come out guns blazing, accusing Harare City Council Mayor Jacob Mafume of playing puppet role whilst giving the government full control of city council's key infrastructure and services. The mayor is also under scrutiny for his handling of city-owned business, which have been plagued by mismanagement and corruption allegations. Ndo mashoko ari kubuda panapa, ari kutenderera. Munoziva vaMafume, pane mazuva akadarika apo pane nyaya yakanga iri kubuda yakawanda, nyaya yema250 miliyoni aingonzi yaingokwapaidzwa, mari idzodzo dzese dzaingonzi dziri kungoitwa zvese zvese, kusanganisira nemba yavo yavakazvipa, kwozoita yavo yavaizi kunzi vari kuzvivakira. Vakomana vacho vari kutorovera kusakadza chaiko chaiko. Saka papa pakunzi vanenge vanoshandiswa neZanu PF, nekuti pari kuzonzi ZANU PF ine zvakawanda zvairi kuzoita mucity council imomo, ndovasaka vari kunzi puppet. Ende takada kutarisa kumashure, vaMafume vakanga vakadyiwa zvisingaita pamaelection aya, pachinzi vaMafume ehe maqualify kuti munge muchizodzoka kuita councillor, asi pakuzovhoterwa kuti munge muchiita meya ndopakanga pamiswa, parambwa nevanhuwo vebato reCitizen Coalition for Change. Asi pakarecallwa munhu after munhu kusvika vaMafume vadzokera pabasa. Ndosaka pachinzi aiwa, ava vanenge vane kakushandiswa kavanga vainako. Saka kureva kuti kana chiri chokwadi chekuti vanoshandiswa, zvingori pachena kuti ZANU PF yacho yaitotya kuti zvone kana vachinge kwapinda mumwe munhu achatanga kuramba kuita madeals navo. Ndonyaya ingeri imwe iri kutaurika panapa. Saka mhuri yeZimbabwe, ndango ndingopfuura nepano, ndingoti gaga sanzau rekutema ugariri kwemukwasha munyowani. Munoziva kuti hatina nguva yekutambisa, tinongoragara tangobuda nyaya banga, tongobuda pachena tichingokuzivisai zvinhu zviri kuitika. Ndo nyaya iri kupomedzerwa vaJacob Mafume, meya weHarare. Kusazivawo kuti imimi, hama dzadiwa, munoitorawo sei, ende munoionawo sei nyaya yacho iyi kana ichinge yakubuda, mabudiro yave kuita iwaya?